Well again. Kuchikoro tisu taiperekedza vamwe, kundituka kuti dofo inanditsamwe, kudzingwa kumwe ndichienda kumwe, pasina number 1 kana zuva rimwe. Handina chandaiziva, asi mapepi ndaitora, kubhora kukwaya ndaisadiwa, asi mapepi. Ukuona chika kutsoka mbebvu wangu ngandidyise zvake bozi numbozama kuzvibata but zviri kuramba. Sha chingoti ndiri hure chete kwete kuda kusera uchiti he chichi. Sha unoda ndite seiwo mabhebha acho ariwo anondwarira. Semu pane bhebhe rakamboyawo here richiti ndokuda ehe hobho nevakadzi vevanhu wangu watotanga so. Ona kawangu mabhebha anenge achitoda iziva kungoti mamuzvione notonotaura nelanguage yemagara. Sha zviri verezvo iwe vamwe vakadzi anongotangisa magaro naturally zvekutoti ukamuona kutoti ari kutsvaga asi ukamusvikira notokubuka. Kana hakuna zvakadaro ukaona akuramba ukahaziva kuti hausiri wekutambisirwa dako iroro. Same but une point but still ko tumasilenda tusina kana magaro tunozoita sei? Sha tumasilenda tunofamba nesikiri 1 ukakanyenga hakarambe. Same apo wanyepa apa hazviko izvozvo hakuna zvakadaro. Saka uri kutaura kuti mabhebha anoramba mafesi ndaane magaro chete. Kutaura chokwadi ka haina hangu handispecialize netumasilenda notumasilenda tuzhinji katurefu. Gaya wangu kana wakupuwa kisi unoita kunge munhu ari kumwa mvura pashawa. Kana Sha ngaichipera nyaya yacho ingatoreba. Ko iyo ndakanzwa kuti maida kudzingwa nalandlord hanzi chii? Kudzingwa nani? King ndiani kweye akakunyepera? King tiritype inodzingwa here isusu. Sha mudhara wako akatouya kumba uku nezuro kuma to 6 usatombonyepa. Vaiti chii? Mudhara anozombonyepa kayewo. Hanzi wakanyenga landlord paWhatsApp kaye then ndobva waratidza baba wako mameseji hanzi vaipopota vachiti ibva ipano. Vanonyepa mani mudhara iwo mazive eri masase madhara ndovekuzoti hanzi hehe taitumwa 10 kilometers kunoti oraiti. Wangu ndiwe wako wanhu chingonitaurira chokwadi asi manga matofunga zvekubhadhara renti nebonde kani. Sha landlord ndo vakanditanga sha vaiti vakangotiona shabva vatanga kutitunza sha vaida kunditi sei. Sha ndazviziva wazviona kauti wakatedzera magaro pamwe pacho anokunyadza. Sha kungoti kamukadzi kaya kane nharo dzinenge dzidovere kasabvarira chingwa rinokudzipa. Wangu iweyo ndo problem yako unongotaura zvimadimikira zvako pese pese but chinhu 1 chandoziva ndechekuti unonyepa. Ukuona chika wangu ndototira kuudzawo nyaya yangu nemoyo wose apa iwo wacho urongosasa labha. Ukuona chika uyo usanditongesa vakuru chavakatomboedza kugara nani pasi but ndakasimuka. Ndaitora mapepi ndaitora wangu mapepi ndaitora guys ka